Funeral yatendai Ndoro ichaitirwa kubulawayo kwaakakurira uko shamwari dzake dzakatamba nadzo nabvu vana Peter Ndlovu nevamwewo vaenda kuSandton kunosiya mashoko enyaradzo. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Mai vake Christina Mukundwa pavabatwa kuti vabvunzwe kuti zvichafambiswa sei nauye mukomana vati ivo funeral yatendai Ndoro ichaitirwa pamba paakakurira pano pahouse number 1976 Nketa 8 ndipo paakakurira ndipo pachabudira. Tendai akashayikira kumba kwake kuSandton kuSouth Africa uye muviri wake or the remains of his body are going to be repatriated back to Zimbabwe. Asi manetizens ari kuti tazvinzwa hedu mukomana ari kunze akarwara uye he has been battling nyaya diabetes mellitus for a very long time. Zvinova zvakaita kuti adecide kurega kutamba mutambo webhora nekuti anga akuona zviri blurry. Then takazotaura zvakare nezve operation yakaitiwa yechimwe chichuma otingangoti imota. Pakabva pangofamba zvakanaka akabuda mutheater akatoita video achitiradza kuti aiwa akunzwa zviri nani. Manetizens ari kuti story iyoyo tainzwa uye tiri kuzvinzwisisa kuti mukomana anga asinganzwi zvakanaka, asi nyaya yedu iri pakuti amai guru havasirivo here vaita kuti musoro uteme. Manetizens akawanda ari kuti nyaya yekuti mukomana akatorerwa wealth yake ndiyo inozoita kuti depression ibaye, shuga yokwira nezvimwe zvakadaro. Vamwe vari kuti amai guru havana kuita fair zvachose nekuti mukomana anenge akatozofoswa kudzoka paTV achibva ataura kuti takasiyana mufaro, mukadzi akatora zvake neniwo ndikatora zvangu. Asi vamwewo vari kuti ayewa inyaya yekuti unenge uri kunyika isiri yenyu uchitoona kuti munhu anogona kukuvadzisa wongoenda paTV unotaura kuti nyaya yacho idarike. Manetizens vari kuti vakomana vanoroora kuSouth Africa vachifunga kuti ndokuti vawane rugare uye vasikana vacho vajaira soft life. Asi ngatidzidzei chinhu ichi kuti vanhu ava havatidi, vanoda zvinhu zvedu chete. Tapedza kuvaka unobva wangonzi demo wobva waburitswa mumba macho pasina chaunacho. Guys, regai kunakirwa nemadzimai emunomu. Munogona kutamba mese but kuzoinvesta zvinhu muzita remunhu hazvina kunaka. Madzimai atinazera navo. Vamwe vari kuti mamwe madhara akapindwa nechirungu zvavharana. Ledzopamba pake kubhurwayo ikoko kwakatodevelopwa. Mudzimai hatizivi kuti achabvumidzwa here kuti asvike kurufu, asi pari zvino aiwa isusu senyika tati bodo hatisi kuda nezvake. Ndo zviri mumastress guys, change tichingokusvitsai dzinenge dzichibuda semabudiro adzinenge dzichiita pari zvino. Tichiri kungomira zvakare nemhuri tichichema pamwe chete. Tichange tichingokupai as the story develops kuti mafambiro acho akamira sei uye kurufu ruchaitirwa kupi. Kana kune memorial service tinofanira kuti tisvikeko tinochema tichiimba navamwe vedu.